Makadiwa na wamwali. Amen. Makadi chechi ya Jesu. Hallelujah. Toda kutenda Mwari vatitira zvakanaka Sure. mukati meeting ino 2025. Inyasha dzaMwari kuti ugare pano mangwananano. Pane vanga vachida chose zvikaramba. Yeah. Vamwe zvaramba paine njara. Vamwe varume vangomuka vakati kwaunoenda hakuna. Yeah. Ndatopedza. Ndobva vatopedza. Izvezvi mabhegi akafungwa. Wakatsamwa. Forogonya yose yakakwira. Ratoramba dzenga. Rikati hakuna kunoendiwa. Vamwe vakapinda mugwere munonwisa natimire. Vamwe vakafugwa. Mamwe madzenga ndo aenda kundovakira makuva. Amapambata zvakanaka here. Asi ivo vavanigwanyasha naMwari kuti uve pano pakemeeting ya 2025. Dzimwe nhumbu dzichaenda Friday mufundisi. Ndati dzimwe nhumbu dzoenda kumarinda kundovakira marinda. Musi wechishanu tetisinawo basa. Vaenda kumarinda kundovakira magodo. Handizi kuti vanga vachiipa guyo varuwa here zvakanaka. Mai guyo gwenyu maruwa zvakanaka. Isu kwedu kuzaka uko wakaipa guyo wainzi mudhara murabo. Ndo mudhara wakakomboza guyo kukatiri kuzaka ameno kuno. Amapambate. Handizi kuti machiwisisa here mashoko. Ndoda sike distance yanga ichinziyo kana tapedza basa. Kana tapedzei basa nemuchinjikwa tototura. Kana tapedzei ngai basa. Kana usati wapedza basa uturiki mchinjikwa. Zvikari kana tapedza basa nemuchinjikwa totura. Tichapfekedzwa korona yeumambo. Pakupedzisira misodzi ichapukutwa nenhamo idzi dzichapera. Togara namambo weiyo nyika. Amapambata zvakanaka here. Vamuravu vaiti kana voimba ipapa vaimba nemhuri yavo. Ndichakutsanangurira pakati pevhiki. Vaiti kana voimba stanza vamuravu chaito vachidhakwa. Asi chakasongana naJesu chiri kuno. Ndobva vandoisa mutembo pamba pavo vamuravu. Vakati chechi yokuinda isavata. Handidi munhu postori plan. Mose nezvizukuru kusavata. Vamuravu ndokupedza. Vamuravu vaiva netsika yekuti kana kubatwa Sabbath school pedu kuzaka tinopa mhurika. Mhuri yakati ndiyo inobata Sabbath school. Mhuri yakati ndiyo inobata Sabbath school. Vamuravu mhuri yavo ikangopuwa Sabbath school munoona musoro vane shuti. Havamwi kubva musi wechishanu. Amapambate vachiti ndikadzomera vanhu vaMwari do. Saka chishanu chiri kubatwa Sabbath school musi womugovera nemhuri yavamuravu varasingamo. Vaiuya kuchechi nemhuri yavo. Amapambate zvakanaka. Vamuravu vakanga vakachengetwa nechisaradha chekare. Chisaradha chaike zvino vamuravu vakasvika vatendei kuinda paSabbath school. Chekare chaitendera kuti vamuravu vadini vapindewo paSabbath school. Amapambate. Saka vamuravu vaiti kana voipa vakakomba nemhuri yavo. Imhuri yavaimbi mhuri iyo yaitambisa mahupostori. Asi vamuravu vavhenekegwa vakatendekera kuri kwokwiye. Ndo pavaimba kuyoko. Amapawai. Saka vamuravu dzaimira Suresa Babaso. He was a father of 9 children. Patova navazukuru vaisvika kuma-15. Saka mudhara waimira nechemukati neSureso. Vovamba mune iyo nyika. Vavasingati heyo. Amapamatai. Mune iyo nyika. Nyika mune iyo nyika. Amapawai.
tichazorora. Paanondosvika pastanza yematanga iya, vamwe vavo vanopinda napakati pemhuri yaivhurwa kudai. Amapawe dhara rodeketera. Tarisai omuya ngemakoledenga akapfeka korona yeuma ambo masodzi mupukutwa nenamo dzose dzopera. Hatichagara namako muneyo nyika rodzokera fudaizvo. Anopawese wochunaso but pane imwe baba iri pana who can't even lead his children to salvation. But Murabu did his best. Mamuchiziva here kuti vaMurabu vakabhabhatidzwa kemeeting ya2012 avababateire ndopavakangosvika pamusangano vaMurabu vakati ndauya pakemeeting doro ndatosiya. He was baptized. Amababateire handizivi kuti muda kutitigira chiregai tisiye ipapo, regai tifambe panapa. Musoro wenyaya wedu wanhasi unotiwo zvivi zvevanhu vaMwari. Regai ndidzosechosi zvivi zvevanhu vaMwari. Nhasi hatitauri pamusoro pezvivi zvavahedheni, hatitauri pamusoro pezvivi zvamajanganishe, hatingatauri pamusoro pezvivi zvamapostori, zvivi zvevanhu vaMwari. Chero kare Israeri bhuti yaiti kana ichifamba yaitozikamwa ndo yevanhu vaMwari. Dzimwe dzangova nhamo ichechi ndeyaJesu. Amapabatei haugoni kuwana chidzidzo muchidimbu kupostori kuti ino ichava nguva yechidzidzo muchidimbu. Haviwani, inowanikwa kupi kudai, inowanika kuno. Haugoni kuwana dzidziso iyi kuhwisiri. Amapawe inoti ini ndinoti kana munhu akatarira mukadzi neziso akamuchiva watoita mupombwe naye. Iyi dzidziso hauiwani muchakapedza, unoiwana pakati pevanhu vaMwari. But musoro wati zvivi zvevanhu vaMwari, njodzi yezvivi zvevanhu vaMwari zvinoita unattended. Amapapata zvakanaka ndosaka kamuna magirlfriends ari kutozikama. Chechi inotomatsanangura sokunge kuda mabaptized members. Amapabatei muri kundiwa zvakanaka baba, muri kupateerera zvakanaka. Hatisi kutaura zvivi zvavahedheni zvavanhu vaMwari. Unfortunately iyi inonzi zvivi zvavanhu vaMwari part 1. Kundowana vhiki yopera nodenga badza rinotsva mupini uchisara. Zvivi zvevanhu vaMwari. Vahedheni ndo vanoti kana vatadza vanogarirwa bhodhi vogugwa. Amapabata zvakanaka. But vanhu vaMwari vanosanitaizigwa zvivi zvigosara vari protected from the district chair to the pastor, well connected and well protected. Amapabata zvakanaka. Vanhu vaMwari kana voita zvivi vanozviita zviri so organized. Zvakadaro zvokuti tine mai pano iri single parent iri yewido yakatoshedhesa mota yeboyfriend kuzomusiya pakemiti. Zvivi zvavanhu vaMwari. Hei, yakashedza mufundisi imogari musingazvizivi.
yakashedha kuno kuchecha vana murume but muupenyu varimo. Ende kana zvaitwa navanhu vaMwari, vanhu vanototi vangadivo vorarama sei, amapabata zvakanaka vorarama sei. Chokwadi. Verenga vhesi yekutanga. Matthew chapter 3 verse 2. Tendeukai nokuti ushe hwokudenga hwauswedera pedyo. Ndobva padzichiipa pemba. Nokuti uyu modo. Kana pane koma mureva. Alright. Kana pane full stop mureva. Alright. Verengai. Verse 2. Tendeukai nokuti ushe hwokudenga hwaswedera. Verse 3. Ndati pamberi pestatement pane. Kana pane koma mureva. Verse 2. Tendeukai koma. Nokuti ushe hwokudenga. Thank you. Amapabata zvakanaka izvo. Musatamba nomweya womwe. Chokwadi. Uchifembera nokuti rugwaro uku kwose gwakafuridzirwa naMwari. Runobatsira pakudzidzisa, napakurayira, napakuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari zvikwane agadzirwe kwazvo mabasa akanaka. Saka muchiverenga koma nefull stop zvakafemerwa nomweya. Apapabata zvakanaka. Anyora so zvinochinyorwa mweya mutsvene kuti ndobvoenda pana vhesi 2 ndobvoudanidzira zvikai kuti vhesi 2 tendeukai. Uyu muverenge tichangwa zvikaendeya kuziva zvamuda problem yekusiya. Taverenga kuna Matthew chapter 3 verse 2. Tendeukai koma. Amapabatai. Tendeukai. Ndobva ponzi koma. Ini ndichidzidza vokuti kuro. Munoziva kuti zvakangonaka chero mwana asina njere kuendesa kuchikoro. Inasina ndiri mumwe vakasina. Amapabatai. Asi Mwari waiziva kuti ndofanira kuurawa. Ndoziva zvakakoshera koma. Saka kuchikoro ndakadzidza kuti pane koma humoti dzungu. Amapabatai. Kazhinji shona ndo yandakapasa voshe. Ichivo ameni papa. Shona ndasvika vomvo kuti nyengo nayo Mwari ngaakomborere baba vangu. Vakaramba vachimbofundawo. Munozati kune vana vanongonzi ngofundai. Zvingodiniwo zvini. Mamwe madzenga akaduramba kubhadhara ipapa kuindorasha mari yani. But my father is proud of me. Nemhaka yekoma dzandakadzidza ikezvi nevasina kundidzidzisa koma bhaibheri rainetsa kuverenga. Zvikaitenderukai ndokunzi koma. Ngatimwirire mumusoro statement iyi. Mapabata zvakanaka, maziva zvakanaka. Panapa hapana kunzi panzi tenderuka. Pachiipa zvivi zvevanhu vaMwari. Wangota kutendera kuita chechi treasure. Nokuti pamari makati limbike. Amapabata. We cannot throw God's money down the drain. Panotodiwa unogona kuibata. But imi kubata magona. But pane zvoda kutendemuka. Ndodambudziko revanhu vaMwari kuti vanofunga kuti vava invisible. Nemhaka yekuti vanobata muimba yaMwari. But our major call now ndeyekuti repent. Uri district une ofisi inobafanana chamakuru angu. But vhesi haikudariki.
Mapabata zvakanaka. Yeah. Mvana ndedzei padistrict leader. Ndo pari kunzi repent. Zvinozva kana munhu akauya kumeeting unaitotarira vakasara kuti mufunge kuponeswa kwavanhu kunonetsa, kuti musangano wekamwe pagore vasikana munhu ungofunga kuti haindi amapabatei tenderuka. Ndobva panzi koma kurova kuti mweya mutsvene wakatizwa kuti uchiudza vainyora, ndobva uti chibata bhiro, ndobva mweya mutsvene wakati tenderuka. Zvokuti vainyora ndonga vakatombotarira kuti iyo vamati zvi apa pabatari iyo ukuda kuti zvisinge munyama zvikatendemuka nemhaka iyi, nokuti ushe hwokudenga hwaswedera pedyo. reason yokutendemuka inyaya yeThe kingdom of God yava pedyo. Apa pabata zvakanaka here. Pane patakamborarama zuro tikaita uchapa uku, but our call now 2025 camp meeting inoti repent, for the kingdom of God is at hand. Chokwadi. Kana kwakuri ini ndaimanya ndo zvimwe zvandaigona kuchikoro. All right. Ndaimanya 200 meters. Ndaimanya cross country. Amapabata zvakanaka. Ndakahorobha rimwe gore 98. Sorry, 94. All right. Pakatanga kuintroducwa mapofu kumanya. Amapabata zvakanaka. All right. Makorosa atatingamanyi nawo. And as long as une besongo usingadisi. Amapabata zvakanaka. Yeah. Ndaimeka sure kuti mberi kwangu une meso hakuna. Taimanya tichibva mumasvingo paVictoria High School. All right. Ndo paiva pa starting point. All right. Tobuda topinda nomumasvingo mutauni. Tobuda takananga kuForbigate. Amapabatai. Yeah. Tofamba kundosvika pagedhe. Tofamba kundosvika pagedhe re41. Tava pagedhe ndo pataindomakwa pens. All right. Yokudaridza kuti wasvika. Wota U10 kudzokera kuvhiki haki. Mondorova 100 meters, mondorova 200 meters, mapinda muground. Muchienda kuwinning point. All right. Saka iyoyo area iyoyo ndaimeka sure kuti handisiwi. Amen. Cherere zvikana ukaita nhambogora kuti kutsvai. Amapabatei. Kana wapuwa zvimwe zvipona Mwari zvaunogonavo, unotaura ngozi zvaunogonavo. Tora zvaunogona. Dai paiva mufundisi kune competition yamashepherds, ndaitsvaira zvikadzi zvenyu zvose zvandatokweta. Waifamba ende zvavaita vaisa zvingoro zveIce cream pamasaidhi erodi. All right. Vane mvura, vane mukaka, vane yogati, vanenge vakaronga kundosvika kugedhe nokudzoka zvokudya zvezvizere. Saka vazhinji taivabhitira pakukara. All right. All right. Moment yaunokotora ice cream, paunokonzentrata kuipinya kuminya chaiko kuti gasha inharu 5 dzatomupfuura. Yeah. Saka indakazviudza kuti handiri amapabate chaibhadza ndechekuti paunongondoaprocha ground zvimangoro zviyakusima kuroti ukandopinda muground hauchatosviki. Amapabate zvakanaka indobva ndazviudza kuti raviro focus ice cream hasizo zvatanika. Tiri patournament yatinoda win katinenge tatopedza. Saka vavasingazivi pane sungawirirano yokuwina kwavo. All right.
amapawe saka ndaivasiya vachikonzentreta, watora mukaka, watora mvura, ini ndaingova pasi nedry hand, dry mouth, ndondosvika ndoita U10, dry hand, dry mouth, ndapinda muground, ndopedzisa 200 meters, ndosumudzwa. Yes. Ndovamwai ndinodziswa mapofu. Mapofu abuya chikoro chimwe nechimwe, district rimwe narimwe rarine 4 pane redu remasiku, ndandiri umwe wacho wechifo. Yes. Ndirini ndaitendewa naye. Yes. Amapawai vachizwa kuti unobva buda uyu, nokuti zvokusiya vanhu kusiya kusvika wasiya unosvika kupedza kuzorora vasati vasvika. Mapofu apindira ari 4, pembe ichingondoti tsviri mberi, taifamba tine mudhudhudhu unenge uchitungamirira direction. All right. Mapofu vaiziva kuti if we miss the sound of the pipe, we are doomed. Yes. Saka mapofu anga akatarira mudenga cheteso achiteverera sound yemudhudhudhu. Yes. Remember, ini ndiri kuona sound kwandiri haina zviri kureva, chinoreva kwandiri indirection nedistance yandiri kufanira kufamba. Saka ndaifanira kukavha gap, but chimudhudhudhu chachisingatendedzwi kubatwa nematedzi, but bofu ranga risingatendi kusiwa nomudhudhudhu, ndo pakatinetsa. Amen. Amapabatai bofu rakanetswa rakanetswa, amapawai zheve iri pasi kuti atevere kunoita sound yemudhudhudhu. Ndakaita number 5, first time in history. Takainda maticha angu vose vemasvingo vezvikoro zvose zvamachristian schools zviri 8 vanga vakangomirira kuti huma itotanga kuona nderavida, but vachindoni mapofu anga akatsikana vari 4 vakadaiso. Ndakakonewa kupapinda because pendinowedzera speed kuti ndichiovhateka mapofu, wemudhudhudhu handi kudhipraiva right yamapofu, saka unofanira kumusa kuti unosiya vamwe asiye zvipate. The more yaanomufa, the more the mapofu get closer. Yes. And it became impossible for me kuti ndipinde. Amapabata zvakanakira tenzi kozova musa timasvika moyo yedu yone nekukumirira vachapasa but this last mile ndeavo who understands the sounds of the tongue. Yes. Amapabata zvakanaka nokuti wakaipa unofanira kuchena pakusviba kwake. Ndosaka kwadzitendemukai nokuti mushe gwakudenga gwafene. Amen. Mapabata zvakanaka they were shocked mapofu achisvika ari 4. Ini ndichinopinda pa 200 tikati ndopa ndaispirinda zvavo ndichikuziwa kusina undiri kumakarari, but ndaipinda pa full blast yespeed ndiri 1. Ndakapinda pa full blast ndikati inhema pa 200 meters ndowakazi, wemudhudhudhu akachekerera akavatira, mapofu akachekerera akavatira, kusvika tandobuda mapofu iri wini achaponeswa. Vanhu vaita mapofu kuchivi. Amapabata zvakanaka. Those who shall concentrate on the sound yemessage yeshoko raMwari. Kana ukasa concentrate pa sound, it is useless for you being here pa 2025 community. Uchiri dzaku rinorova mukadzi uri pana uchindoenda uri zamirira Jesu kumuchingamidza
kumusha wake. Unoona munhu nezvivindi zvekudaimba nziyo dzoryisa. Pane dzimwe nziyo dzinofanira kuti kana dzikaimbwa ka unyararo. chokwadi. Oti amapapatidzwakake gotoimbwa panapa. Une mukadzi wako padira, uri kutukwa negirlfriend rako. Izvezvi totoimbaiwo wotodavira pamberi pomukadzi. Tamirira Jesu, ngatipoimba tione. Tamirira Jesu kundichingamiza pamusha wake wekudenga. Ngochena nemari nezviremba wakaenda kugadzi. Tarira mukadzi wako uri pedo ngako. Zviripo zvimwe zvisingaimbiki pamberi pomukadzi. Chokwadi. Zviri zvavanhu vaMwari zviri protected by their husbands. Sure. Varume vavo vanotoziva kuti vasaranga yoga yoga vanobika, asi vanotendera kuti vave Dorcas leader pachechi. Zvivi zvavanhu vaMwari. Varume ava vanotozviziva kuti ava maya guva rakanetsa rikadhistroya chechi napakati. Mukadzi wangu wakaritaura, but vanorega mukadzi wavo ari chechi women's ministry. Zvivi zvavanhu vaMwari. Vakadzi vanomira maelda achisarudzwa vachiziva you are the very person unoziva murume. Sure kind. But uri kutendera kuti chechi yaMwari tungamirirwe naKora naDhatani vakapandukira Mwari. Tendemukai nokuti ushe hwokudenga bukaswedera. Verenga vhesi yechipiri. Isaiah chapter 55 pavhesi ya6. Tsvakai Jehovha uchawanikwa. Amapapata zvakanaka. Tsvagai Jehovha achawanikwa. Ndobva ponzi koma. Iyoyo statement inofanira kumwirira. Tsvagai mai, tsvagai Jehovha achawanikwa. Zvazvoreva ndezvekuti uchashayikwa. Mapapata zvakanaka. Sure. Tsvagai Jehovha achawanikwa masingle parent. Mawindo, tsvagai Jehovha achadini? Achawanikwa. Zvikai kudini? Danai kwaari achiri pedyo. Danai kwaari achiri pedyo. Chokwadi. Nokuti is going bit Sure. by bit. Kana pane zviri zvokupandukira Mwari zviri too direct, Mwari ngaatibetsere. Ndakambowa kweduko kuno kumarondera kwakanaka. Kweduko vane statement yokuti ukaona mupostori vikashuka mapapata zvakanaka, nokuti tingamwa mangwanani, masikati, madekwana, zuva roviri. Saka wangoona mupostori vikashuka, ukaona muzioni vigangangu, mapapata zopera kutsemuka. Ukaona mutamba mutoro chirashashoka so ichinodayo pasi pachidavira vigabutu. Ukaona musavata viga mukadzi. Ndo zvavanotaura zvaka. Hamapapata zvakanaka. But this is the church yaMwari. Chokwadi. But tiri kurarama tiri pazvinhu zvanhu, tiri pazvinhu zvedu. Zvikaitsvakai Jehovha achiri pedo, mudane kwaari achiri painai, achiri pedyo. Zvikai kudini? Vhesi ya7. Yes. Vhesi ya7. Wakaipa ngaasiye nzira yake. Koma. Iyi haisi vhesi yeke40. Chokwadi. Vhesi haisi yeke40. Ndeimage unoitsvaga Jehovha iwe uri munhu.
Tsvaga Jehovha uri in good and regular standing. Mapabatai. Tsvaga Jehovha iwe naye Pastor Mvuti. Zvingada kutsvaga Jehovha iwe uchi kana tenda kuma elections tichitanga kuti treasurer uyai nebhuku. Mapabata zvakanaka. Ndakati ndakananga ndikaita munhukadzi. Ndakaita munhurume ka. Pamwe Mwari wakatongozviona kuti vanhu vangatambura. Akati waamboda kumbogadzira zvakanaka. Tizi kuti wakazorega papi. Nokuti hwire rinoti baro. Ndoro munhukadzi hwira kare. Ndobva mbozoti problem. Pakaita chiinai problem. Ngaite munhukadzi. Huichingosiya rakadini. Chavonana ikoko. Chingosiya rakadini. Rakadini. Denda kaita munhurume. Ndomuna ndikadai chikoro ndaigona. Because hakusvikiki usina chikoro. Mapapatai. Denda kaita munhurume. Ndikadai izvozvi ndimudhoko. Padzidzo. Kwete zvokurapa izvi. But dhoko vechini nai. Vedzidzo ndiri mhando yepamusoro. Ndaita chikoro chakakwana. Ndaibva ndaenda kutheology. Alright. Mapapatai zvakanaka. Ndaenda kutheology. Ndoita theology. Ndasingangoigumiri pamakaigumira mufundisi. Ndaita masters in theology. Ndoita PhD in theology. Ndapedza munofana musina option. Kuzvekukundisa kumusoro. Anopabata zvakanaka. Vachiri vafana vechidiki dzidzai vakomana kana njere dziripo. Muinde kumusoro. And be able to make decisions. Sure. Amapabata. Unoona here kuti kumbe kusadzidza kwatakaita. We have deprived the church of God of the right people up there. Mapabata. Zvino madenga mazhinji ndo anogona medzi. Right. Inda kuchikoro dzokera vakapasa vose muzemba uto. Vose vakapasa chikoro muzemba. Masters base. Vanhu vane njere kuchikoro. Vanhu vaishipa kazhinji. Saka kana ndaipasa manje. Ndosara patina option. Ina singatangiri paconference. Ndaingotangira kuunion. Wakatoita. Amapabata. Director ndiri kuunion. Kana ndatero manje. Ndopa ndaizoisa mutemo wokuti hapana elda unovhoted vana vanhu vasingagari navo. Saka kana totsvaka maelda ndaisa mutemo wokuti nababa mudiki vako jokoniwa vanomwa vave varipo muziwo. Amapabata kungotidzinza rekwagwedede rose uyai kumaelections. This man has been chosen to be an elder by church Pamarodi West Church. Don't leave that. Amen. Chokwadisira tuviti. Rimwe rinenge riri skadi yavo. Ratosiya pamukova richipinda kumaelection. Amapabata. They don't have any respect of persons. Mapabata. Vanongoti hello. George kuita. Wakomera ndafunda manejeji ya Jesu. Chokwadi kai. Chokwadi. Kana atondero toti disqualified. Yes. Mudaenda. Amen. Chokwadi. Saka chikoro chakandikanganisa. Uye dzakazitoa munhukadzi. Ndikanaendiri kumusoro. Zvino shoko rasvika. Ndaikuudza kuti don't use a book. Because nhumbu zhinji dzina mabhuku. Chokwadi. Nhumbu zhinji dzine mari. Chokwadi. Inenge ichitova nesimba. Isingagoni kugamuchirwa naMwari. Ndosaka mari iripo kusina kunoendiwa. Sangano richigomera so. Razara ne-defied money. And because of those monies, anopabata zvakanaka. Ndinongokuudza izvo ndaita denda yapresident.
nemhaka yemari idzodzo sangano ramaidasungwa ndani. Yeah. And sinners are using that opportunity Amen. for them to appear in higher offices Amen. of the church of Amen. God. Sure. Kana ukatarira zvekomiri nedhinari Yeah. ine mabvi ndijesu wakadero wakati chemberei abve pavarika vose kuna atidero Yeah. zvivi Zvevanhu zvevanhu vaMwari. Yes. zvotogarigwa neconference. Mwari wakandibetsera mufundisi kuti ndisaita munhurume nokuti kana ndaiva munhurume ndingadaiti mufundisi. Yeah. Mapapata zvakanaka. And being a pastor, you are under captivity. Yes. Hazvisi zvose zvaunorutsa. Yeah. Chero ukafunga musoro uyu ukafunga mambiri musoro uyu ukafunga chako chako hamuzvibudisi. But Mwari ngamuombe maminitsi ati 45 Mwari wazviziva kuti in these days we shall meet the truth, Yeah. and the truth shall set us free. Amen. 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 Zvini Zvevanhu vaMwari. Chokwadi. zvinogarigwa neconference, Yeah. zvingogarigwa neunion, Yeah. and it becomes a standard of choosing the people who shall lead the church. Man is above, and the will of God is below. Eish. Vakomana. People without the spirit. Who tells you that spirit yaMwari inogotungamirira vane muhomwe chete? That is sent satanic. Zvini zvavanhu vaMwari pane izvo zvatoti haleluya handina payslip kungorava drive toenda kumba kana basa radini dai rapera toenda kumusha. Amen. Uri paposition yauri because you used your money Ndozvipfisa to be in that position. Mamwe madzenga mufundisi anotanga kuti kungondoti muna August havaiziva hamiro nokuti ava they become praised of their members. Mapapata zvakanaka. Saka muchanotaura utake meeting izvezvo mavho pane potovhoto kunyika kudoko gamwe tinoti tinofungidza kuti vanoita nguva yekuti kambenai muchechi mune zvivi zvavanhu vamwe smart campaigns muna August. Satani wagara patundu kuti chibvisa tione. Ellen White unotiye ndakaratidzwa Satani pamwezi wokupedzisira. All right. Wakati isai strategy Yeah. yokugadza vanhu vedu Yeah. pazvinzvimbo zvikuru Yeah. zvechechi iyi Yes. kuti vameke madecisions from above. Yes. Iwe uri kuno Yeah. ukataura wapanduka. Yeah. Yeah. Ichokwadi. Ichokwadi. Ndosaka kama karega baba avo vanotova nevana kuzvene girlfriend ratova navana 3 vachitungamirira kereke yemwana Yes. nokuti treasure wapinda akabata bhuku. Come on. Mwari kana wotsvaka vanhu waiti tsvakai varume vazere Name ya Nowhere. Mwari. Chokwadi. Sure. Sure. maidei Chokwadi. regai tipedzere pano ipati 1 Chokwadi. mukati mamangwanana anhasi. Sure. Varipo vanoti aiwa tenzi tinokumbira mutsa Chokwadi. kuti tose kana tozomira munzvimbo dzedu timire nokusatya, Amen. vamire netsoka dzavo. Chokwadi. Munoti Mwari enough is enough. This position I have used my money kuti ndipinda, but kana zvichireva kutomboreka ndiunganidze envelope dzangu mumba kusvika maelections apfuura Chokwadi. ndozotodziisa kuchechi kuti bhuku iri rindipfuure. Sure.
ndiri pakuzvichema nepakuzvitasamura pamberi penyu. Yes. Zviri nani nokuti Mwari unenge achiona chegumi Chokwadi. kuti chiripo. Yeah. Ndakupai Mwari. Yeah. But I have used this munyadzi kuti ndipuwe office gore negore muchechi. I'm abstaining. Yes. Ndotsveta maenvelope mumba. Ndozoindisa maelections apera kuti ndidzvenge bhuku ratreasure. Yes. I do not qualify to be an elder until I am fully repentant. Yes. Chokwadi. Regai tinamati. Amen. Amen. Kuna baba vedu vari kudenga. Mazvitei nokuti muri Mwari. Sure. Tambira netsoka dzenyu. Ellen White unombotaura pamazuva okupedzisira chikepe ichi chichashumba kuputsika. Vazhinji havasina tariro nesangano. Vazhinji vava kutofunga kwavakabva. Vazhinji vapera simba nekuri kuinda sangano. But this is the church. Amen. Vanomirira Jehovha muchavapa simba idzva. Amen. Vagobhururuka samakondo. Amen. Vachamhanya to stand for the truth vasinganeti. Amen. Mazvita nokuti muri Mwari. Sure. Tamira netsoka dzedu chose. We need to repent. Amen. Give us power to repent from our evil ways. Yes, sure. Tiitirevo nyasha. Bvisai kuvenga pamwoyo. Bvisai kutsama godo. Bvisai guhwa pamiromo yedu. Tiwirevo urombo mazuva takatadza. Aiwawo kusakuzivai Mwari. Amen. Asi tamira netsoka dzedu tivandudzei paCamp Meeting 2025. Amen. And we should never be the same again. Amen. Muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. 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 Thank you. Thank you.